Greg, Mawuya, yeah, do you there is the guy? You can Jewish. Do I remember Baba's guy? Do I end this Baba's thing there? Tigaida Ganya, Digadi. What is up? We do that. Oi, sabu wakatenga ile unasema Ndakapiwa. wakapiwa uchisa bana mungu uyu bali pake saka munhu ndakakutaura kuti iwe unoda kuuya nani iwe tozeso ndakapuwa sabhuku zvinganetsa kuti ndibve kubosha ndifembera kuti pakati pane munda kana kuti pane sango zvingaiti saka takatoitawo chanel yacho iyola inini ruminge ndakapalasema ndakati ngangarvaiwoo iwowo yanani nesabhuku saka ndofunga sabhuku iri zverichi bhizinika ndaunyoreretsa tuchichifi amutereke kuti nzvimbo iyi imwemwe ndakapa uyu inini ndakabatikana ndiri bhizi ndiri out of the country onyora oisa signature yake nefoni namba dzake nechidzindo chake kuti ndeakamuka oya netsamba iri iye ngaasauya arewo puwa tsamba ndakakutaura kuti hakuna sabhuku unopa munhu pekuti iwewe manje ndauti chienda wouya ndoda kuzoti sabhuku iyeye akamupa simba rekupa munhu pekuti ndiani hauzi kuuya naye iye wacho haana kudino sabhuku waida kubatsira iwewe sabhuku haana nyaya kuno iwe ndo nenyaya kuno yekuti wakaenda kogara panzvimbo pasiri pani pako pane munhu wacho uripo urubakrema zvakaitika mashure kwese iwo haungaduti uzvizive bhozi hazvisi zvako zvingatozikana tisu madzimambo iwewe sabhuku tomboti pamwe uri bhizi maningi ngaanyore tsamba mambo tsamba enge kumuziisa kuti uyu hazanikuhlani ndakapa mukuhlani iye achichintaura nekapa ngaataura kuti akakupa ari ani ngaasanyora kuti sabhuku api munhu pogara ngaanyora kuti ndandiri mambo ndikapa uyu nzvimbo zvakati iwo wobvoya netsamba iyo ukandoya netsamba iyo papako iwo utozoone zvekuita utoya netsamba kuti urunyepa iwo urunyepa iwe urunyepa ndobva tsamba sabhuku wako une mabasa akawanda ndomuziya ngaakupe tsamba
yekuti ndini ndakape uyu munda ndiri nhingi gore rakati musamutorera musamunetsa abanhu ini ndakabatikana kuno uya tsamba iyi iwo muso ukandosvika utotsvete tsamba kudai papako iwoka nyika iyeike yangu tinoona kuti totokutsvakira kana pari times 2 uya tsamba aidha unoyana zabhuku kana kuti tsamba kuti usikunyepa unoyane tsamba unomutaura kuti asabhuku nyaya pamwe zvanetsa kuti muende muri kubatikana nene ndinyorerewo katsamba ndini sabhuku nhingi id nhamba yakati this letter serves to inform you that I am the one who gave nhingi piece of land zvakati in my capacity ndinoda capacity because yosabhuku aipi munhu pokugara anyore capacity inomuita kuti aqualify kuti tsamba yako inge iwewo iri validated. Unonyora kuti ndandiri mambo ndikapa uyu nzvimbo musamunetsaba iwo ndo wandatobvubvisemo wazwa toona zvekuita singashaya here tsamisai tsamba wobva wauina iwe ndopuwe tsamba ndiri kuida tsamba iwe ndoti ndizoti usungera toonana musi wa 7 ani mandanda muruti 7 ndandati 7 na 16 pakarenda apo ndipo pakandovhiringa ndafamba kuchana uri apo pana junior tatanamisadzasi 31 hauri kunamesa tatuti unogari apo saka tataona 7 wacho bani 7 ndio azotirasisa tipatazoti ndiye date ndi 17 plus 14 ni 31 ndizvo saka 31 ndio pane date racho 31 saka toonana musi wa 31 iwo unondotaurana mungisasanetseka bai unomuti handindizokaba bamunongodoko kako nditi security iwo ndo security edotaurati sekuru zvimwe musandoite zviro zvinoita kuti nyaya dzinini dzitenderere ndatowina bvudza wakatopinda apo bvudza nyaya ika ndauda kuti ichidini haiperi inofanira kupera changaiperi zvanetsesesa uyauya netsamba tsamba iyoyo totozoti ndo zvatoitika izvi totsvete tsamba iwo musi wacho wobva wauya ndokupa kana ushu woenda moona panonga panini waoneka toisongovisa uyo wovhadini akewo awevhaagarawo asi uri kogara ngetsamba ini ndude tsamba sabhuku wacho hasi ubati uri bhizi ndomuziya very bhizi but ngangonyore 2 lines dzokuti anhu wee musashupa uyu bawo ndindakamupa gore rakati date rakati necapacity yaakakupa ari yacho bozi sabhuku api munhu pokugara capacity inopa munhu pokugara ndi headman kwete acting unoziva roti acting chief hagomupa munhu pokugara unoziva saka yangawe ndinodanga anyora kuti wanga ari acting village head substantive village head acting headman na acting chief hapana munhu anopa munhu pekugara munhu anopa ndi substantive fanika inini irikuona ndaupepokugara hapana unofa akauretsa kusvika jesu avo but andikwadhira navo muchatomuka iwowa chendobwe tsamba wouya nayo musi wa 31 iwewe wouya musi wa 31 uya kwaya netsamba zvinhu zvedu zvatotinakira ndekutsvakira pamwe pekuti nhako iwo pekuenda tisisiseenzepo pabhoti pakambofamba sei pakasaya kufamba ndobononge uchidzokera zvikafamba toenda kupapamba iwo chembouya netsamba kuti watadza kuuya netsamba pamweyo unoti kunyora kurundinetsa unobva adini
auya ochititaurira mudare muno kuti bambo imwe mwaipowi pekugara muri ani zekuti zvine malevels. Okay, thank you very much.